the situation in our country has moved to another level. Edu yafukidzirwa negore zvakare vazukuru gore dema nditi tarasikirwa pakati pedu vazukuru chinova chinhu chinorwadza. Minister SB Moyo vatisiya titi nematambudziko kumhuri yese yekwaMoyo anditi nematambudziko kuna His Excellency President Idi Mnangagwa, nekuti ndo vatozonyora mashoko ari panapa vakataura kuti zvoni varasikirwa negamba guru. Anditi ndofunga vazhinji tiye tabva taziva pataona kavidhio kataona pekutanga ndo vachiona Minister Moyo musoja uya wekuanaunsa nyaya yeku patime iya yeku. Anditi so zvinhu zvinorwadza also nezoti agamuchira mashoko anorwadza. Takarasikirwa one of our legends especially kuZBC uko. Anditi prime gospel show kana tichiri kuziva anonzi Piwai Dzuda aiwa akatisiya akaenda kunova nashe vazukuru. Tichiti mhuri kwaDzuda Mwari akunyaradzei panguva yakadai, mhuri kwaMoyo Mwari akunyaradzei panguva yakadai. Mhuri dzese dzarasikirwa nekuda kwedenda reCovid-19 chiti Mwari wamasimba wose akunyaradzei munguva dzakaoma dzinorwadza kudai. Handiti tichitiwo vese vashaika varasikirwa neupenyu nekuda kweCovid-19, may their souls rest in peace. From Uncle Sain, the only Zimbabwean uncle, ngatingotaurawo mashoko ekunyaradza kune varasikirwa nehama tichiti much love.